ndozviziva kuti ikoko kumba matotangana, vamwe vakutofona, vamwe vakutodini. Dzamunoti kodzero ndedzipi? Tandarai nesu munzwe chinonzi kodzero nedzisiri kodzero. Ndiri kuuya kwamuri pamubvunzo wabvunzwa nemuroora wechidiki. Touya kune munhurume ari munyayawo dzekodzero. Pese Dr. Chisamba pandinosvika pakadai ndinozviziva kuti mubvunzo wakaita saiwoyo unobvunzwa. Ndichaupindura zvinoita kuti munzwisise. Ndati ndinoshanda nevakomana nevarume, handitika. Mukasangana nevanodaro ndokumbira muzovaunzawo kwandiri kana kunana sekuru. Mashoko akanaka. Tishande nevanhu vakadaro. Hakuna munhu yatinoti ya ownership Dr. Chisamba, hakuna munhu anoti munhu wangu. Kana muri muwanano munenge makaenzana, chinongosiyana ndeaya atinoti marozi kana kuti zvatinofanirwa kuita mukurarama uye muhukama hwatakaumba tiri pamwe chete. Tinenge tisina anoti uyu ndewangu, tiri vemumwe. Iwe uri wangu ini ndiri wako. Handingati iwe uri wangu kukuita chinhu changu. Napwa. Handitika handina kukutenga. Kana tichibvisa roora kwatinorora, hatisi kutenga munhu. Tiri kubvisa mucherechedzo wekutenda kuti makandizvarira mubatsira akakwanira sezvakarehwa mubhaibheri. Hakuna mari, chero tikatora mari iri pasi rino rese, hakuna mari inotenga chero munhu mumwe chete. Mashoko makukutu. Aiwa, regai nditi tiri muchikamu chinoga, regai ndikorokodze mukadzi waTemba. Nekuti kana baba vachinzwisisa kudai, zvinoreva kuti mudzimai iyeyo akagara zvakanaka. Hanzi hakuna anotenga munhu. Ndicharamba tidzoka kwauri senyanzvi yedu. Hakuna anotenga munhu pachedu. Handitika? Pachedu tiri vanhu vakawadzana. Ndomboya kwamuri tomboenda kuna sekuru tinzwe kuti roora chiko. Nekuti ndori kukanganisa zvakanyanya pakodzero. Ndomboya pamuri amwene. Maita basa mai Chisamba. Tiri munyaya yewanano iyoyi ndikuona unge kodzero dzisiri kunyatsobatwa zvakanaka. Murume akanzi ndivo baba vemba, vanenge vakutozviona sekunge ndivo vari pamusoro chaizvo. Tomboti mukufamba kwavanoita, baba vanenge vakachata nemukadzi wavo, vakapika pamberi pekereke kuti ini newe tava nyama imwe chete, handichazofa ndakaita mumwe mukadzi. Baba vanowanikwa voita girlfriend. Nyaya haitaurike iyoyo. Asi amai ngavangonzwika kunzi vanga vachitaurana baba vepa next door. Vanoswera vashedzerwa naatete vese chivanze chese chatozara vakunzitorai mabhegimende. Vatotyorerwa kodzero kava. Ko ivo baba kodzero dzavo dzakanyorwa papi kuti vanoita mumwe mukadzi vo vakapika nini? Ndizvozvo mabvunzo akanaka uchapindurwa. Nekuti ava vachazotidavira vekukomishina kuti kana munhu adarika mutemo, nekuti ibumbiro remutemoga apa vanenge vatyora mutemo, saka vachazotipa kuti kana uri mutemo watyorwa zvinofambiswa sei. Sekuru, chii chinonzi roora mubatsire vechidiki nevakuru vakwegura vasingazivi? Ndinotenda roora chiro chinobviswa panoroorwa mudzimai. Roora ndio chinhu chinosunga ukama, hakusi kutenga kana kutengeserana. Roora inosunga ukama pakati pemhuri mbiri, kwabva mudzimai nokumba kwomurume. Munoziva kuti kana vanhu varoorana vakudaro, muchaona kuti zvinenge zvakasimba nokuti ivo vari vaviri, asi muchaona vanhu vanokushanyirai, vanhu vomunoshanyira, vanhu vomunobatsira kana vane matambudziko, vanhu vanowana upenyu kubva kwamuri. Vamwe vanovinga kudya chaiko, asi zvabva pakuroorana. Ngatitarise isu kuti vana baba tingadiwe tichinzwa manyukunyuku nokuti tisu tinotakurirwa mazita nemadzimai kusvika vafa. Mashoko makuku tautaurwa nasekuru. Izvozvo zvega zvingadiwe zvichiziva kuti mhuri inodaidzwa zita rangu, mhuri inova nomutupo wangu, mudzimai achitakura zvezita rangu. Saka izvozvo zvega zvingadiwe zvichitipa manyukunyuku. Saka tisatora madzimai senhapwa, vanhu vakasikwa, vanongwa nepfungwa zvakangokwana, pamwe kutotidarika nokuti mwe misha inofambiswa mberi nemadzimai. Mashoko akanaka arutaurwa nasekuru nai. Kana ndiri kunyatsovanzwa sekuru, ndoda kuenda kuna Mbanga. Kana ndiri kunyatsovanzwa sekuru, vari kuti hapana anofanira kutarisa mwe kuti iwe ndakakubvisira mari iwe.
nokutiwo sekuru vari kutika indochidairoka kuti honaka zita rababa wangu ka handisisina ini handiti hapana asikade zita rababa wake nai asi mutsika nemagariro tinoremekedza ka ini handimoniziva kuti ndina Mike Samba handiti asi ndikataura kuti ndini mukunda tsikirai vangani vanoziva kuti tsikirai hapana nai rudo rwedu rwatakapanana mazita sekutaura kuti vana sekuru kunyange mitupo tinodaidzwa mitupo yevarume vedu vana vanodaidzwa saka kakuwadzana ikako ngatiregei kukakanganisa tichikazuzurudza madhaka kuti kodzero. Ndiri kuya kuna Mbanga pambobvunzwa pano kuti ana baba vanenge vakuita zviri kunze kwemutemo kana chinhu chasungwa mumutemo chiri mumutemo zvinofamba sei kodzero dzikatyora mutemo sezvabvunzwa naamweni zvinoitwa sei? Mazvita Dr. Chisamba, tine mitemo yedu inotarisa kuti kana iri wanano vanhu vanowanana sei. Pane vanowananawo pakuti 511 kuti anenge ari mukadzi mumwe chete nemurume mumwe chete. Pane imwe futi marriage wanano yekuti murume anogona kuwana madzimai akawanda asi kuwirirana kwevanhu mudzimba dzavo. Asi tadaro kana kodzero idzodzo dzatyoro pane zvinotaurwa nemagwaro kuti unoenda kumadare, unoenda kumagistrates court kana unoenda kuhigh court wonoona kutoti nyaya yako inofambiswa sei. Mashoko makukutu nai. Saka munhu kana waona uri mutemo wadarikwa muzita rekodzero vari kuti kune matare edzimosvaka ndokwamunozonzwa pai kuti baba nhingi vakazoenda naadzimai vavo vakazodi asi isusu muchirongwa chino hatikurudzire kurambana, hatikurudzire kugara kusina kunaka nekuti kurambana ka hakubatei imi vaviri kunorwadza vana kunorwadza hama nekuti imimi muri vaviri ka baba vanonoroora vatovaraidzika amai vanonoroorwa vatovaraidzika asi vana vamasiya vai havachakwana kukutevera uku kana kutevera uku dzanherera dziri pakati. Saka ngatizvifunge izvozvo. Ndombouya kuna Fadzi. Dzimwe dzekodzero dziri kutaurwa Fadzi ndedzekuvana ehe. Saka imi munozviona sei vana mai kana vaine vana mwananzi anogona kutumwa oti ikodzero yake kuti hadi kuenda kutumwa ikodzero here iyoyo yekunzi mwana ari kuramba kutumwa mwana ari kuramba kuenda kunoita basa raapiwa tingazviise pakodzero here nekuti nhasi chirongwa chedu ndechekugadzirisa zviri kuvhirikidzika kuvadiwa nevatariri tiringogadzisa zviri kuvhiringa idzodzo ikodzero here? Maita basa Dr. Chisamba idzodzo tinodzita hadzisi kodzero. Senge zvatataura kuti mwana kana ari pamusha anofanira kuteerera zvinoda vabereki vake. Saka hatingati kana akatumwa unzi enda unotenga shuga oti ikodzero dzangu yekusaenda kunotenga shuga. Ndofunga zvamuri kutaura izvozvo tiri kusangana nazvo kune kwatinofamba kwakawanda kwekuti nyaya dzekodzero dzinenge dziri kuti netsei. Ndofunga panodikwa kunzi paitike nguva yekuti panokwanisa kuudzwa vabereki kuti kana tichitaura kodzero dzevana ndedzipi kodzero dzacho tonyatsotora bumbiro redu remutemo togara naro pasi nevabereki tonyatsotauririrana tichiti kana tichiti mwana ane kodzero dzakadai totorawo vana vacho tovaudza kuti kodzero dzenyu dzakadai. Saka ndikangoti panenge pari kushayika mukana wekuti panyatsotauriranwe pakati pevabereki nevana nekuti vana pamwe pacho pane mamwe mapoka anoenda achinovadzidzisa kodzero dzavo asi pamwe pacho pane pari kunyatsoita ngo asiri kunyatsonzwisisa kuti kodzero dziri kufamba sei. Saka ndinofunga kuti panenge panofanira kuita mukana wekuti vana nevabereki vavo vashedzwe vanyatsokurukurwa kunzi ndedzipi kodzero dziripo mubumbiro remutemo. Mashoko makukutu nai ari kuuya nekurudziro yakanaka yekuti pada tikamboita zvimwe zvikamu zvatinenge tiine vana zvatinenge tiine vabereki tiri ungano imwe chete tichinyatsoudzana chokwadi asi ndoziva kuti kana tiri pachivhitivhiti kudai tasvika kwakawanda mese muriko vana baba nana mai kumugodhi kumapurazi kuguta nekunze kwenyika kana tadzoka ngatirambe tichiendera mberi nenyaya yedu yekuti kodzero ndedzipi nekuti dzamuri kuwaranura dzamuri kutinyorera muchititumira matsamba kuti kodzero dzavhiringa hadzisi kodzero zhinji dzacho. Ngatisangane muchitambira.